Say Alex. That's good. Yo, TaLA. Alexi. Oh my MCT no. Ndinoda Kuenda Newe. Ndinoda Kuenda Newe. Bana di bata budget, no bana feel like a test. Ekusi vakuti uri papa no di bata budget. My mana kaiwe, di be uno di tomora, bono di bata budget. No bana feel like a test. Ekusi vakuti uri koko no di bata budget. Askuda. Komponere why? Ndinoda Kuenda Newe. Ndinoda Kuenda Newe. Ingatangazibisana kuti weneni tichakapedzana. Chiko chatikonzeresa kuti weneni tigopezana. But ndokuda iwe unondida. Ndoziva kuti unondida. Unoziva kuti ndinokuda chichakonzeresa kuti iwe tisadanane. Ndinoda Kuenda Newe. Ndinoda Kuenda Newe. Bana di bata budget, no bana feel like a test. Ekusi vakuti uri papa no di bata budget. My mana kaiwe, di be uno di tomora, bono di bata budget. No bana feel like a test. Ekusi vakuti uri koko no di bata budget. Askuda. Komponere why?